Wona Scott indogara ndiri indosha ndogara ndiri indoinsha handitombofavi pamberi ndikutaura kuti vanhu vari kutsvaga mafollowers avanawo kusangana kwatikuita zvekare muri Zimbabwe pano paZesty News pano pachange tichimhanya nemanews updates ezvinhu zvakasiyana-siyana zvichange zvichiitika muno munyika yedu Zimbabwe kunyanya-nyanya zvichange zvichipisa mumastreets esocial media. So if you are new on this channel muri Zimbabwe, don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that patinodzoka nemamwe manews updates akati wandei uchange uchingozvionera pamhino sefoja uri wekutanga muri Zimbabwe. Ndanda kubatira nyaya yanyati iyo yapisa mazuva apfuura apa muri Zimbabwe, nyaya yake against faith kuTikTok. So apa ndayane live yavakataura vese vachitongesana nyati achizogumisira akutaura kuti takuendesana kukoti bhozi nyaya dzakutora ndidzizive. So muri Zimbabwe ndachikumbotaura zvanofunga mucomment section below kuti is it true kuti nyati akadheta musikana anonzi Faith kana kuti Faith arikuda kutora mbiri nezita raNyati? Tachikumbotaura zvanofunga mucomment section below tudza mafungiro ako maringe neThis News Update muri Zimbabwe. Share This News Update namwandikani weZimbabwe kuti vatu vaone chiitiko ichi vasina kuwana mukana. Muri Zimbabwe, much love. Enjoy this video. Charamba chikupai mamwe ma-updates. Without you we're nothing muri Zimbabwe. We need your support. Much love. Kumanya remember kusendera ise picture racho. Tara mwamsendera chiramba kungeita ikajideni baba. Aiwa tati aropedza nyaya yake ukoti anouya newese vari kumufurira ndo zvatataura ndo agreement yedu yatapanana. Okay, iwe dauti uchizota nyaya yake ukoti handizivi nekuziva nyaya dzai dzakangopinga penganisa penganisa chandoda kubvunza apo DNA test akabuda uchiramba kudai nanobvunza ngomanya kwakuchanza ndokuzivira kupiko madna achipobuda uri kupi? Who are you? I don't know you. Okay, ngomanya tumuze kumbobvunza ma questions ndamboenda pa carnival munhu akandiendesa ndinyati ndinobvunza kava ndekupiko anditokuziva bainyu wona Scott indogara ndiri indosha ndogara ndiri indoinsha handitombofavi pamberi ndikutaura kuti vanhu vari kutsvaga mafollowers avanawo neuyu vari kutsvaga mafollowers paFacebook nemari nemalikes nemaviews awa handitombomuziva budu uyu. Iwe mwana iwe iwe hello. Okay, ngomanyati sorry mwanoma makambosangana naye sha handitorina nguva yekupindura zvinhu zvakadaro sha asi kuti mukuti tinasira pasi handiti pandakauya kwandiri kumuka ndizi ndakaona mota zvingerudziirechi afangotsanangura kuti zvakaoma dododzi muedzi uyu. Okay, no send your more videos.